madoka chere mabuja tauyano naodzo manhoko dzozuwa rwechipiri mwedzi uno waKakunguru. Nyasi tiri kuhwadziwa fani tanyepiwa kuti dziwa mupengo raburika kwedu uno kwaMutoko. Paipapa vanhu vari pajerero paMutoko patobatiwa vanhu vatatu, vamwe nozuro vamwe nyasi nodziwa mupengori. Idi zvakatooma nokuti kugara somakoso iko vanoita kwakuparira musishi idi. Heno mabiya angu tinaramba tichiita pauro kungwarira kufuka usu, kushamba manja pabodzipo nokugara takataramukana. Izvi zvinoita kuti dziwari rireruke. Ipapa munyika dziwari zvanozuro ranga rasvika vanhu vanobatiwa nozuro bedzi vanosvika chiuru chibodzi nomazana matatu ano makumi mashanu nomwe. Idi mabiya angu tirambe takangwarira. Munyaya hwadzavazhinji kuimbwa kwaburitsiwa rimwe gwaro rakaferefetiwa nevanakadzitape vanoferefeta zveunyanzvi wari kuAmerica. Gwaro riri ragonzi Shadows and Shells Games. Izvi zvakaburitsa pachena kuti upfumi hwenyika yedu huri kuramba huchindobiwa kuita chanja chopfene chaicho mabiri acho. Ipapa wamutuli nxube wabva wabuda pachena kuti wagonyepa kuti kuimba ino ikambani inoma chikamu chakakura chiri chehurumende. Ipapa zvaburika pachena kuti waTagwirei ndiwo tamboreketa waiwosotiki ndo wari muridzi wayo. Ipapa zviri kutohwadza mabiya angu nokuti waMunangagwa wari kuratidza kuti wari kuzviziva muno tsamba dzaburika, tsamba mbozha ikweyo dzaburitsiwa dzakange dzareketiwa wachibuda kuti waTagwirei wanotozviziva. Kwai waTagwirei vano makambani anosvika makumi mairi chaiwo avanosenzesa kuita zvokumora mari munyika medumo. Idi tichaita kunge nyuchi dzasiyiwa muchando dziribe kana uchi. Heno mabiya angu zvizhinji tichagoramba tichindokupai kana tapedza kuwerenga gwaro rimwe. Guta roMutare ragoburisa kuti rinowa kamushonga kodziwa mupengo kogopa watoda kutanda kupowa kamushonga kodziwa mupengo ka. Heno mabiya angu kuti sei kwedu no kuribe, asi toramba tichindoshuvirawo kuti chichauyawo kwedu chimushongachi tigone kubatsirika. Tindori panyaya dzokamushonga kodziwa mupengodzi paino gurukota zvomasoja pai wanoita zvokuchengetedza nyika vanosvika zvikamu makumi mapfumbamwe kubva muzana wakatobayiwa kare. Idi mabiya edu tinondoramba tichindosiyiwa kwedu tegani. Heno mabiya angu ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichitekaira sei, asi tinoshuvira kuti munhu wese agobayiwe kana achikada. Sahwira waHenrietta Rushwaya Ali Mohammed ari munhu wokuPakistan kwai aburitsiwa mujere. Ipapa kwai dare guru munyika raburitsa rati aburitsiwe mujere nokuti aribe mhosva. Kwai ipapa hurumende iribe kutekaedza zvinhu matekaidziro onyaya yacho. Zvinotohwadza mabiya angu togaroireketa pachirungu ndiyo inonzi catch and release kai yavanoramba vachindoita havo kunyepera kusunga iyo wari kuziva havo kuti wari kusiya manji. WaMunangagwa waendawo kochema rufu hwaKK waenda kuZambia nyasi. Heno kuti wanobenuka nyasi chere kana kuti wanogobenukawo zvamangwana. Ticharamba takandoringa. Kambani inonzi Sogas Energy kwai yabatidza magetsi kudhete ari kunhadziwa nozuva. Toramba tichitenda izvi. Kwai wabatidza magetsi anoita mamiriyoni omawati mashanu chaiwo. Idi zvinokudziwa dai zvaramba zviri kutekaira mberi kuenda mberi kudare. Bazi rehurumende rinoringana zvokutekaidziwa kwomitambo rati iro raakumbomisa mitambo yese. Chibuku Super Cup yamisiwapo kare, asi kiriketi irikuda kutambiwa noBangladesh kwai iri kuramba ichienderera mberi. Wari kunhadzira kuenda kumaParalympics kwai ndo wari kuramba wachienderera mberi pokare. Nowaruda kuhwa mutambo wari kuda kutamba mutambo wotsiwa kwai wari kuenderera mberi wachinhadzirira, asi zvimwe zvese zvavo zvamisiwa. Tatosaya kuti kohoko naye wachindoite vhuravhara yakadari iyo wachizivawo kuti dziwa mupengori rindoripo rinesu. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. Wazuma wati wakubenuka kudaro dzimhosva kuti wakumbire kuti warekerewe. Watiwo utano hwawo ndo hwakanyanya kuvhiringika zvokutoti wakaendesewa kujeri zvinotadza kuburika zvisvino. Heno kuti pawagoreketa kuti wanoshaba jeri waigoreketei. Ticharamba takaringa kuti zvichagoburika sei nokuti pati paita bamhinduro kubva kumatare evanhu.
Nyika yoZambia nyasi yaita nyahwa ya KK kwaenda wara maposa wachinoita ndiwo mureketi mukuru ikweyo. Toramba tichitenda basa rakabatiwa naye KK, tichiramba tichindoti mweya wache urambe wakadipfama murunyararo. kuEswatini kwaye kwagwarashiwa vanhu vanopfuura 30 chaiwo nowamasoja wehurumende. Zvinotorwadza mabi angu nokuti wari kuramba wachindodzima wachibatidza iro dandemutanderi zvokuti pasaike munhu anenge achiziva zvinenge zvichiitika mukatimo. Idi toramba tichinamatira vanhu vomuSwatimo kuti wareke kugogwarashiwa wakawanda. Idi kodzero dzevanhu dzinoda kuti dziremekedziwe. Ipapa bazi ronyika dzomuAfrica ribe kana zvinhu zviragoreketa randoburitsawo masoko okuti ngazvimire zvokurwisana nokukuba nazvo. Hwi kuti wareke wabatire hurumende ireke kuramba ichiita zvokukuwadza vanhu. Kuno wadzimai wairiwo kuNamibia watihwadza kuti wakwai warambidziwa kugopinda kumaOlimpiki nokuti kwai wanzi wanhu wanonge warume. Zvinotorwadza mabi angu kuti ndo zvakaitiwa Caster Semenya, asi ndo zvaakuitiwa pokare kune iwawa. Zvinorwadza nokuti wanga wakatoringira kuti wachaenda kouya neMhanduwe ikweyo. Zvinotorwadza izvi. Kuno ndege yorudzi rweBoeing 737 iyo yagwa nyasi kuHawaii kwai yagwira mumvura, asi wanoityairawo waribe kukuwara. Toramba tichitenda izvi. Kuno mumwe munhu anomhanya zvikuru kuAmerica anga akatoringirwa kuti ndiye achatora Mhanduwe yegoridhe ikweyo kumaOlimpiki abatiwa kuti akaita zvokuputa mbanje isingabvumiwe kune vanenge vachienda kumitambo iyi. Abva anzi ipapa achatotadza kuenda kumitambo iyi. Zvinotorwadza mabi angu kuti kohokonai munhu achigoita kusikinya kwakadari. Iyo maOlimpiki waisiwa pamushishi nevanhu vatema nokutoti ipapa wari kuti vanhu vanenge vachiita zvokubhaguja vanofanira kupfeka kopisi dzokubhaguja dzinoisa kuti vhudzi ravo rakakura ringe ririmo. Zvinotorwadza izvi unosaya kuti kohokonai vachigoita zvakadari kuvanhu vatema. Vanoita kunge vanononhadzira mitemo inobata chete vanhu vatema, hwi varungu. Zvinorwadza mabi angu. Tinoimba kuti zvichachinja izvi, asi tiri ipapo kwanyasi todipfamira pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.